Makiwa Production. Uya ipando titaurirane panda pamufambo. Uya ipando titaurirane. Nina sisini ini dinangoni, nina sisini asichina ndiremera kutasa chete dinangoni, nina sisini asichina ndiremera zvakaipaka dinangoni, nina sisini asichina ndiremera ruchiva chete dinangoni, nina sisini ndichagara pasini ndotanga kudura kana kunongedzera ndodedza mai Maria. Ndasvikawo padombo riya ndawana ravhurwa, ndakangomira pano Jesu varipi. Ndangoti ndirindire kana murindiro, ndinoda kupindurwa kwete kunyandurwa. Zvivi zvangu zvawanda zvinoda Jesu, ndichazotendeuka kana adzoka. Nai mai Maria, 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 nai mai Maria. Nina sisini ini dinangoni, nina sisini asichina ndiremera kutasa chete dinangoni, nina sisini asichina ndiremera zvakaipaka dinangoni, nina sisini asichina ndiremera ruchiva chete dinangoni, nina sisini. Ndidanirewo vakuru vaye vambouya pano, ndikati bababa, ndikati tete apaka. Ndine mashoko makuru andibve pano, kwandabva irwendo, kwandabva mufambo baba. Ndakatumwa naIshe zvikanzi nini ndiuye kuno. Ndikati baba vangu ndiri mutumwaka, hanzi nababa zvivi zvangu zvatsvuka seropa. Hanzi naIshe chigonaiwa kureurura, hanzi nababa zvivi zvenyu zvatsvuka seropa. Hanzi naIshe gonaiwe gona. Nina sisini ini ndinengoni, nina sisini asichina ndiremera kutadza chete dinengoni, nina sisini